Makadiwo. Ya muri sei vakuru vebendi. Munoiti wani? Ndoitwa technique. Vamwe vanoti chimambo mambo chinodhonza tambo. Vamwe vanoti king vane bling bling. Ndinoapa wataura zvinhu zvakawandisa. Yesaya. Unogara? Ndogara pambari ndo pagate wasvika Gablenda undishaye. Gablenda zviri? Kumagaba. Magaba. Emani. Kwana singalazo. Kwaimbonzi hanzi akatyoka ruko chigaba. Emani. Magaba. Tizende kumpedza namo. Yesaya. Saka munoimba ichi? Indemba zimdanzo makuru. Chimbokupotsera wani kanoziva. Vano spread apart, skuna tilinke. Vano throw apart, skuna tilinke. Fake friends hardly, skuna tilinke. Snitching farmer, mikoso dem. Imo muno hati preach a bad mind. Tino biga vano simbisa vision. Siya vae vano pikisa mission. Terera vano kupa revision. Man, big things there upon. Anzi kanzi kuisa. Kanzi bad, ati preach a bad mind. Iri paridhim yakare stage redeem. Man. Stage redeem. Chill Sport. Chill Sport record. DJ Fantan and Levels. Man, and Levels. Big up Fantan and Levels. DJ Ribe. Man, and DJ Ribe. Big things. Man. Inda isina kuinzwa. Amuna kuipusha kai. Imakainzwa imakuruwani. Ayo ndakainzwa zvangu bati vanhu havana kuinzwa. Yesaya ama ngoma rakanzwikwa makuruwani kasi kuti zvinoitika paridhim pepeka. Pane mangoma anotanga kunonzwikwa andika. Zvichienderana nesikiriro kuti sandike ridhim rakabuda rine medley. Man, pane mangoma anotanga kunonzwikwa ndo anenge akaiswa pekutanga kumedley yachidiki. But kune mangoma anozongoramba angori circulation akaita sewayaya ka. Ngozvinonzi siya badness, iwe tora righteousness, pavanoti curse, iwe ita God bless, pavanoti fail, iwe ita success. Pachimilitary unenge watoseta pace, pane vanonetesa usaneta pares. Just in case, gara wari yes, chati vakupedzera vadhipa ndiwe mess, vachadarisesi, varape ndiwe nesi. Achina kuchinzwa ndiani ichi? Ichakanzwiwa makuru wani. Chakarira. Ichakarira ichi. Zonzwa euta vapupura. Chakarira. Ichakarira ichi baba. Japasi. Sarasa imi kuti mutange mangoma rasta zvakafamba sei kumazvabo. Isa ina mangoma ndamatangira kuchikoro chako tistainisa nekudidza madiski kuprimary izvo. Kupi band iko wadzidza kupi primary. Mandadza pachiedza primary school. Chiedza isuwiro. Ayo iri makuru. Oh kune chikunyara sere man. Ayo imwe yanzi kunyara. Ayo kunyara. Ayo parinyararo apapa ni St Michael's. Saka wakakura na Tawande Colors mugaba. Man, vanhu vemuudhu. Ona block rangu ndi iri block 3. Tawanda gara block 4. Man. Chikoma changwa. Big up Colors. Mangoma iri na Tawande. Atisati. Akutanga kuzvini. Atisati. Samu muri kumbira kuti pambira apo pamwe tiyamboda iso pambira apa. Man. Kazwi linki. Man. Ndana katanga mangoma yona Tawande. Tawanda mkuma kabuzikana pamakuri mkuma. Saka hapana. Wena makore mangani? Ndi 22. Kwenda ukuita ngokachembera asinoputa mbanje. Maya makuru wanu kuona pamwe inye kuti tarinda rakawandisa mukati mukuona kana azvo zvakawanda pamunhu wanopezera kuti wangu wakachembera pachi inengera pana. Unora brongo? No, nana. Saka soba since? Soba since straight baba. Sure. Bo. Sure. Straight makuru wanu. Ndakanobvunza amai yako kudheni kwako vanotaura uyu. Aite izvozvo? Anditori brother. Unoenda kuchechi? Kupi? Kuroma. Roma ibaba. Alright. Saka hatite izvozvo. Last time mimi makatanga kuda mangoma mchiri kuchiedza mimi. Chiedza primary. Imgora makakura mimi kuchiedza mangoma ngatanga. Ndopainetsa ndopa pachangoda kutanga kunonetsa Winkidika. Nanzi vane godo chiita zvaona vane godo chichi nana decibel ndoona wanga wachangoita sei Ebenkru. Yesaya ndo madhezi acho ese tozotika pama artist ese iwo munhu akakuinspire kuti ude mangoma ndiyani. Inini ka ndakainspire navanhu vakawanda inini. Wotaura 3 achokuziye kuti ka chimoti pot 3 chete. iye mfesa anonzi decibel anga asiri bombe siya. Ukuzikuona time yacho neBen Guava yoyo ka airwa dance umvisiya. Amene kana mchipupura makuru waiziya amune akadhonza dzikutambo dziribo
najaja manje ajaja ndo akazonyazondipa chipawapawa chachona maiziva jaja asi artist aiwa besides but jaja vakandipa kainspiration aiwa tati maartist po tati decibel handika totati wingi handika totati mundiani mundiani waita zvizvorove papana labashi maizwa isaya kutawanda sezinokwana angasatatanga iri makuru angasatatanga kaipapo angasatatanga ipapo isaya saka songo yalabashi ndoipi nokunakidza yakakunakidza unokonzeresa ya kuda kukonzeresa kana ti seconds kana achida mukona angari mawana chaipisa chimambo tisitaka kuzviridza chaidonza tambo isaya long time big up mad minox anyway there man ulachi handisi kurestek ndiri panapa isaya kapana ndini vanhu vari kuta kuti zvinhu zviitike kapana maita kuti mageto itsakwire ndege saka ipapapo une masinguzi une album nechi sofa ndine masinguzi andinawo akanzi ndionesei it's a singles collection 15 tracks singles collection iyoka takuextenda level rezimdanzo anongoti azimdanzo ndezvimwe ziya ndezvimageto izechichi but isusu tokwanisa kuflexa ezvinenge ziya kutoexpanda zimdanzo takumixa even tokwanisa kura afro dance saka singles collection iro rakatakura zvisi zviroti ukaita zvekutamba unosangana rumba ipapo saka inowanika kupi singles collection iripo here payoutube kana haisati but I think zvaipa zve48 hours makuru anongota kuti ite ivepo alright auite unoona pageto crown king damobvunza iwewo iyo wati anasekalazi vanga vasati vakuimba handiti saka alright takuda kuenda kuna nasekalazi nanajalavu nanakina ndanikuti mwakila t ndoupa waikudza ipapo pavakatanga kubuda mbare munhu patanga kubuda mbara usazvinzi hanzi chida moyo handika jalavu akapinda ari pawa makuru wani akasika achibata kwese kunge nokita shoti ronzi ndandigo round rorwa kuolive rariya sauru ndo zvakasika achiita iziya sauru po munhu yaicon amemandati pavakatanga kwaunana 2012 2013 iko kwachona iko kamawani akatanga nemoto makuru wani remember akarowa ndini uya yakanotambwa nemunhu wese kana vabereki kana chii vaiziyana sa levo rachone rari madnanda kutodhonza tambo kuti arara 2012 ndechuni rangu repisa renzi ndechuni rangu randakarowa pareflex radio manje renzi my enemies anopretenda chimborimba tinzwa renzi my enemies vanopretenda chavasingade kutiona tichishanda pari pamangoma isu tirishinda technique nini ndatovalaina emana akaka ari makuru wani kakari yo big up arazikanwa tatatopo wamborekoda nasingle jeri yesaya progara muno munoziva handi changu machunu wobwa hapana handiti ndiye munamiri kuda machunu angu wobwa chichitaura mastudios awakarekoda isi makuru wani ndakatangira kurekoda first kunzi ini ndatanga kupinda mustudio ndatanga kupinda studio ainzi black material ndeunemupesa ainzi zigiziso wekupi kwadzana extension alright man vandazopinda tlp inga iri futi kuextension ikokoko vandazopinda iton music vandazoti dark sound vafanira vedu yomugeto dark sound vandazoti zion empire zion empire ndakashanda nayo kubva 2014 yana chekiti man 2016 3 years ndine zion empire vandazoti chill sport man vatadai nanhasi tichiri kudai vandazotanga kuenda kwese dkt depan victax depan only to mention a few amangwenda kukanganwa big yards yajc man trinibits big up ko trojan wakamborekoda kwatrojan ansati trojan kuna makuru wanda amene zvinongoitika so kuti pamwe time inenge isati yakwana trojan ndatomutsikira so but pane mutsikira ninge asina magetsi panonga chimushina apa trojan ko kuningi metro bed company
Bet company Nalusiko. man. Big up Cheesy. Yesaya bet company kune zvima YouTube. Chichunja nduri ndioneseka chakabikwa bet company Cheesy. Auna chuni pa black market here. Apa black market andina. Uri pa mkulu. Uri pa? Pa Declan. Chimbo yepedzisa pa Declan. Vanoruma vofuridza semapfaipa ndevangu ndichivaona ndivape musana ukadhipa hoko yomabagbaita vanobaya nemutsunda wafuratira vamwe mabhiya totomwa tese ndafuratira anoisa mushonga kana pabasa toshanda tese vanoita godovo tondifaita Awite? ndionese ndevapi vavengi vangu ndoda kuona ndedzipi shamwari dzangu ndionese ndevapi vavengi vangu ndoda kuona ndedzipi shamwari dzangu isa kapreview svagai ndionese isingles collection because ma1 isa mira iwewe ndiwani wangogara wango nyarara kuti ngepote zimba nanzati Nixon ungalo Magaba Gablin uri chicho shamari yake TP uri shamara usazoti uri manager wake wada kuti paisa friend yake yangu nakironi music yake natangu ngutira nina mama danga ushangwadzana isa mokana msemblo military from the bone mutete madredi akatarisana tokuda chopindidzana madredi saka uyo anogona kutombochika udhingweni isa Matarara udhingwawo. Andorare kuteni kwenyu futi sama muchiti chii Andiko rasta sofa imimba manamba yenyu namba kurira ndivi. sofa kuri kurira unga love song so kanonzi confession so makuwana kanonzi ikakananga kachiti baby pandakona uchipfura confession ndatadza kuzikunda ndanakirwa nestahira pandakutarisa ndangofunga kukulaina ndakuona uchipfura confession kuzikunda yaman kapreview akari paritimi yaman kari pa isimu kakabikwa na singu jega kasimu yaman single j black shadow music man. alright awite saka amaita boja mani toda kuti mutipeka kuti kana mapromoters achikutsvaga vanokutsvaga ise alright mapromoters kanoda kuti bata ka pa Facebook ndowanika ndichinzi Technique Infinity yaman pa Insta Technique King pa phone ndowanikwa ndichinziwo ndakamirwa nenhamba dzinonziwo 0779 215 884 yaman 779 215 884 ndanzwa pane mjama wangu asimbise kanzi chimborwa pane kanonzi wenu iraizu kipa Zim Challenge maiza makuru tatiripo paridhimururu but hapana meno zvinozongoitika so but mangoma anengaita se achorohwa makuru ano inonzi kushanda ndoshanda one asi hapana chinobuda one kuimba ndoimba one asi hapana chinobuda one 20 yes when will we rise in this ghetto we live when will we rise in this ghetto we live when will we in this ghetto we live when will we rise in this ghetto we live dati ningotaura pasina kuvanza tiri kuyaura pana chekunyara ndofira mumbereko ndikanyarara tekiniki ndozireva taparara daima ndinzwa chimbo ndaimba handichina simba man it goes like that man Zim Challenge yes sir Zim Challenge rhythm okay munotiwana ipapo makuru aiwa chimoresa hama neshamwari manje alright dakumuresa magangster angu ekuhudhuka ekugablenda yemani manje wakati gablenda wana sinyatsotaura zvi Alright. bosi kune mamwe matsaga asikamboziva gablenda iri ku alright yes sir dakugreeta timu rangu riri gablenda kumagaba yemani bare yo wakwani big things yes sir dakugreeta pane timu rangu eudakaya chiri ku UK yemani dakugreeta maina baba chimepo UK straight outer UK dakubiga Mr Kawiri straight outer Mzanzi
yaman ndichingogreeta nemageto youth katimhoresera nara pano mageto youth ziendeke so izi ndinotuka mbourwizi ndopandabira ari kudzedzereka kunge vambokabira vamwe vachifara kuita kunge pabira zvese iwe usangokambira vamwe vakaremadzwa nemadhisa vachaimba saka vakutsvaga minhana kwamakandiwa akatungamirana mapofa kaona arima vakunyepera mhepo havana chavanoziva saka nopati ndiri kudhigira ngoma kunge madhodha bin ndisiwe mafanizi kunge Mr. Bin pandasvika pese ndinobuda newin maita bo Mr. Tickets. Thanks Nguru. Tichaonana. Get the crown. Sharp. Isaiah Mullah, stay blessed.